ndakazoshungurudzwa navanhu vakandurova. Iyi ndine 73 years kuroverwa mukadzi wangu wandabata aine chikomba. Ndizoti chandairoverwa chii? Ndo mamiriro anga akadi akaita nhau yomukadzi wandikabata musango aina Philip socha chinota chohupombwe. Ndobva ndamubata iye ndegani. Ndinofunga dai akabatwa nomumwe munhu zvainge zvinokunetsa zvino ndakamubata ndegani iye ndegani. Ndobva ndari zvangu kumutema nedemo asina kandire demo. Ichizopedzisirwa kutongwa judgment yakapuwa nachief yakanzi izvo anobhadhara ng'ombe 2 dzokundipa inini mapondera dzokuti ndakamuona aine mukadzi wangu kwavainokuita musango ikoko. Iye Philip akanzi abhadhare mombe nehwai yekwamambo yokusvibisa sango. Rosemary anove ndiye anga ari mudzimai wangu akanziwo futi abhadhare mombe nembudzi mudare machief makope. Saka nokufamba kwenguva Rosemary musi wa13 September akazonondimhangarira kufuti kunhikiri kwaMagistrate kukoti kunove ndo kwatikaenda. Ndobva anosvika akabva anokonwa futi kwaMagistrate concession achibva anzi Rosemary apuhwe 2 days dzokuti atakure zvinhu zvake kuti zviende kumusha kwake. 2 days idzi dzaiti musi wa14 na 15 September obva aenda kumba kwavo. Saka akabva asvika kumba akabva anodi kumba kwangu haana kusvika. Ndobva adzokera kumusasa kwaanga achinokugara. Adzokera kumusasa kwaainogara kuyekwe akazoya musi wa11 October achinokuya kumba uko. Ndikati zvakanaka pawauya ipapo 2 days dzako dzadii dzakwana chirongedza zvinhu zvako udi ndinokusiya kumba kwenyu. Ndobva atiza ndobva adzokera futi kumusasa mheti akanga achinokuitei kumusasa. Iyi ndobva ndauya panga paine vana kusanganisa mubvanda mukuru akaroorwa anogara kwaRusafasi akanga aripo kumba uko. Saka zvazodaro ndakazorongedza zvinhu izvi mubvana aripo ndokubva ndatakura ndokuenda nazvo ndatsvaga motokari yokuti zviendeswe kumusha kwake kuHurungwe. Iye achitiza asingade kudi kubva pamba pangu achiramba kurambiwa. Asi ndakati ndakuramba handichakuda. Zvandikazoita mai ndakatsvaga motikari ndakatakura motikari ndobva ndaenda nezvinhu zviye kumusha kwavo. Ndasvika kumba kwavo usiku hwemusi weMonday musi wa14 tichifuma mangwana iri 15 usiku. Takasvika kuma 1:45 dzemusi wechipiri kuseni. Ndobva tasvika pamba pavo ndokuudza baba wacho. Baba wacho akati hamutambire zvinhu izvi nokuti wasiya wauraya mwana wangu, handisi kuzvida zvinhu izvi. Baba wacho navakashedza mumwe munhu avaine kuti mwana wavo. Ndobva uye akati zvinhu izvi hamutakure, siyai panapa, enda handiti muzisiye pano, dzokerai nazvo. Isi takazobva ipapo nedhiraivha watakanga tiinaye nemotikari iyoyo ine zvinhu. Ndobva taenda naye kwaSabhuku madya vanhu. Sabhuku madya vanhu takasvika tikanomuudza nhau iyi. Tamuudza nhau iyi akabva ati zvakanaka chiradai kunze kudii kwachena kati tezopedza kuseni kwachena. Kwazochena Sabhuku madya vanhu akabva auya ndobva afona ndobva ataura naye Rosemary wacho. Saka angasina Rosemary akasina zvataura ndikiti Sabhuku madya vanhu ndobva zvadira namweya. Sabhuku madya vanhu akazoti ibva ikoko wakabatwa uine chikomba chinokuhura iwe, rega kuramba uri pamusha pomunhu pawakahurira uda kuti munhu yagare newe zvakaita sei. Saka zvazodaro haana zoenderera mberi. Sabhuku madya vanhu akabva afonera nhikini chifi wake Dendera achimuudza zvakanga zvadii zvaitika. Ndobva zvanzi nachifi Dendera achinokutaura zvataine kunzwa pafoni zvikanzi itai vanhu vane motikari ivava vaende nezvinhu izvozvozvo kumba kwatezvara vake, kumba kwaRosemary kwachine kumba kwababa waRosemary, vaende kunosiyasiya zvinhu izvo mudandare. Kana vasiya zvinhu izvo mudandare motikari yavo yoenda zvayo. Saka taenda kuya takanisika chiti tiburise zvinhu. Pakuburisa zvinhu zviyezve vanhu vaya vakanga vashedza vatezvara vangu vairodha kuti zvinhu zviye zvatikuburisa vachidii vachirodha. Ndobva tamira ndobva tashedza kuti sinhingirini Sabhuku madya vanhu tikati ndozviri kuitika kupi kunoko. Sabhuku madya vanhu akabva ati chimirai ndiri kuuya ikoko. Akazoya Sabhuku madya vanhu ndobva ataura navo zvikanzi burisai zvinhu. Ndobva taburisa zvinhu. Tapedza kuburisa zvinhu ndobva takudzokera amai vacho
vaRosemary ambuya vangu vakabva vafonera Rosemary zvikanzi Rosemary chiuya kupi kuno zvinhu zvako zvadi zvasvika kuno kumba iwe uchirega kuramba wakagara ikoko chiuya kupi kuno. Rosemary handizoti zvakapindira chitoti kudii kuna amai vake isi takabva tazongosiya tibva tadi tichibva tauya tidzokera kudi kuno kuchweshe kubva kurungwe kwamadya vanhu kunova kuchikoro chinonzi Mapuranga ndo kwatikanosiya tosiya zvinhu izvozvi ndo kuchikoro chacho chavanofunda asi sabhuku ndemadya vanhu sabhuku madya vanhu ndakazotibatsira kuti tigone kusiya izvi mushure mekunge ataura nachifi Dendera nenhau iyoyi vachinokutaura mushure mekunge mumwe murume abvunza kuti ko judgment yachini yamukutaura iyoyi famuri kuti munhu akarambwa judgment yachini iri kupi ndobva tikafonera ngirini secretary wamakope ndobva ataura nemurume aida kuti azive zvinhu zvaida kuziva izvi ndobva audzwa ndo zvaakaita zvikanzi Philip Socha akabatwa ine mukadzi wamapondera abatwa nemukadzi wamapondera akanzi nedare nachief makope abhadhara ng'ombe 2 iye Philip obhadhara mombe nehwai kwa mambo Rosemary Rangwani obhadhara chi mombe nehwai kwa mambo ndo judgment yakabva kwaningiri kwa chief makope nokupera kwadi kwakazoita nawo zvino chasara manje kuti ini ndichienda nema debt collectors kuenda kwa Philip Socha kunotora ng'ombe dzangu 2 dzandikanzi ndipiwe nedare ndo zvandakandainga panhasi uno saka ndikangopuwa chi ma debt collectors ndakutonopuwa ng'ombe dzangu kwa Philip Socha dzakachajwa na mambo makope mudare ravo musi wa 8 October paakazouya kuno kudare ndopa anchazoti 8 October kandi 8 September haiwa ndi 8 September 8 September ndikuti pakazopuwa masondo maviri aizopera musi wa 27 ndingiri 27 September ndopa aizopera yekupuwa kunzi 21 days dzakapera musi wa 27 September saka tanga takangomira turoti uyo Philip Socha achaunza here mombe zvachine kupi kwangu zvino hapana chaka takamira saka tazomira kuti tichigadzira zvidi zvinhu zvichienda kutorwa kupi kumba kwake mai ndo zvatakangomira kuti zvichidi zvichiitika chete ndo mamiriro anga akadi akaita nhau uye mukadzi wandikabata musango aina Philip Socha achinota chohupombwe ndobva ndamubata iye ndegani ndinofunga dai akabatwa nomumwe munhu zvainge zvichinokunetsa zvino ndakamubata ndegani iye ndegani ndobva ndaita zvangu kumutema nedemo asina kandire demo ndo nhau yakaitika kana paine vakamboinzwa apa ndo kupera kwayaita nhau yacho ndinotenda kune vanoda kundibatsira nokurohwa kwandikaitwa nevanhu vakandirova vasanda kutaurirai ndevapi ndinobatika panhamba dzinoti idzo 077 47 30 633 ndo pandinobatika ndinodzokeredza zvakare 077 47 30 633 ndakazoshungurudzwa nevanhu vakandirova iyi ndine 73 years kuroverwa mukadzi wangu wandabata aine chikomba ndizoti chandairoverwa chii ndatenda.